Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Hareruya. E, tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona tichivimba kuti makava nesvondo rakanaka uye kuti makagona kufamba nesu pazvidzidzo zveRhapsody zvatinogara tichikutumirai zuva rimwe nerimwe. Zvekare ndinovimba kuti makagona kubata chirongwa cheYour Love World Special chatakapiwa naMufudzi Chris chatakanga tinacho pamusi wechitatu, china nechishanu. Takakutumirai dzidziso dzakabuda pamusangano iwoyo wakanga uri kuitirwa pamhepo. Ndinovimba kuti makagona kuteerera dzidziso idzodzo mukabata zvakanga zviri kudzidziswa naMufudzi Chris. Hareruya. Ndinoda kukurangaridzai zvekare kuti kubva musi wa 28 kusvika musi wa 30 waChikunguru uno chinenge chiri Chishanu, Mugovera neSvondo. Mufudzi Chris vari kudzoka zvekare nevhuserere rekuporesa vachange vachiita pamhepo. Hareruya. Takasiiwa nemavhuserere iwayo vanhu vakawanda vachiporeswa vari kwavari, vari kudzimba dzavo, vari mumasangano. Vamwe vari kumabasa, vamwe vachitofamba vari mudzimotikari, vari kunzvimbo dzakasiyana siyana. Saka tine vhuserere iri zvekare. Hareruya. Saka toda kuti e, munge munesu zvekare pavhuserere iroro. Regai titarire pashoko redu ratinotora nhasi kubva mubhuku redu reRhapsody, chidzidzo cheRhapsody chatinopuwa naMufudzi Chris. Kwai tsaurira mwoyo wako kuna Mwari. Hareruya. Tsaurira mwoyo wako kuna Mwari. Zvirevo yechina ndima yemakumi maviri nenhatu inoti kwanzi pamusoro pazvo zvose chengetedza mwoyo wako nokuti ndicho chitubu choupenyu. Hareruya. Handisi kuti wakambozvifunga here? Kwai mwoyo wako ndicho chitubu choupenyu. Upenyu hunorongwa nokubikwa mumwoyo mako. Saka zvinhu zvaunozova muupenyu, zvinhu zvaunosangana nazvo, zvinhu zvaunoita, zvose zvinobikwa nokurongwa mumwoyo mako. Kuna vamwe vanoti kwanzi handizivi, ndine munyama, zvinhu zvakangokaruka zvaitika kwandiri, handizivi kuti zvakafamba sei. Hapana zvakadaro. Mwoyo wako ndiwo wakakusvitsa ipapo pauri. Mwoyo wako ndiwo wakakuita kuti usangane neuite minyama iyoyo. Hareruya. Une zvinhu zvawakatendera mumwoyo mako zvava kukuparira. Deno usina kutendera zvinhu izvozvo mumwoyo mako, ungadei usina kuparirwa saizvozvo. Kuna mumwe anoti handina ndakango zvakango ndakangokurawo ndakadaro. Ndoupenyu hwandakangorarama. Hongu, ndizvozvo. Asi raabasa rako kuchibvisa zvinhu izvozvo zvinokupinza munjodzi uchizvibvisa mumwoyo mako. Shandura maonero iwayo, shandura mafungiro iwayo, uchitanga kuva nemaonero namafungiro matsva, maonero namafungiro asingakupinzi munjodzi. Asi regai tirambe tichiteera chidzidzo ichochi e, tinzwisise kuti izvi zvinoitwa sei. Kwai mundima iyi mune shoko rinoti chengetedza. Shoko iri harirevi uh, kuviga chinhu, rakaturikirwa kubva kushoko rechiHebheru. Shoko rechiHebheru racho nderinoti nausa. Rinoreva kurinda chinhu. Kureva kuti unofanira kurinda mwoyo wako usarega zvinhu zvose zvose zvichipinda mauri. Shoko raMwari ndiro rinofanira kugara riri mumwoyo mako. Kwa usarega zvinhu zvose zvose zvichipinda mauri. Haleluya. Ndosaka ndosaka zvisina kunaka kungoterera nyaya dzose dzose, nokuverenga zvinhu zvose zvose, nokuona zvinhu zvose zvose. Ndosaka zvisina kunaka kudaro. Usangoteerera zvinhu zvose zvose. Kuna vamwe vanoti haa ini ndinofarira mimhanzi yomunyika, ndinofarira mimhanzi yanhingi, vanhu vasina kuponeswa vasingaimbi shoko raMwari. Ndinoifarira haa ngoma dzacho dzakaridzwa zvinonakidza zvinofadza. Hongu, ngoma idzi ndedzokungokuredza. Satani chaari kuda chaicho chaicho ndechokuti mashoko ari kutaurwa murumbo irworwo apinde mauri. Saka unofanira kutanga wazvibvunza kuti mashoko iwayo ari kuimbwa ane zvaanokubatsira here nazvo? Anokuvaka here mashoko ari kuimbwa iwayo? Izvozvo zvakakosha. Ndomaonero aunofanira kuita. Ngoma dziri kuridzwa idzi ndedzokukwezva chete chete. Ndedzokungokukwezva. Nokuti mashoko acho akangouya asina kuperekedzwa nengoma, asina kushongedzwa nengoma, unogona kusaateerera. Saka anouya ari mubutiro rengoma rakanaka. Asi unofanira kungwarira. Kuna vamwe zve vanoti haa ini ndinofarira kuona mafirimu, ndinofarira kuona mamuvhi, ndinofarira kuona mabhaisikopu, ndinofarira kuona zvakati. Hongu, asi zvibvunze kuti chauri kuona ipapo chii? Mashoko auri kunzwa ipapo ndeapi? Usangofarira zvinhu zvese zvese, usangorega zvinhu zvose zvose zvichingopinda mauri. Vamwe vanenge vachifunga kuti kana tichivaudza kuti musateerera nziyo dzakati, musaona mamuvhi akati, musaita zvakati, vanofunga kuti taakuva taakuvaomesera, taakuomesa chiKristu. Hakusi kuomesa chiKristu. Chero munyika chaimo chaimo, zvinhu zvinodzidziswa neshoko raMwari izvi, ukatarira nyange munyika chaimo chaimo, ndo zvavanoita. Ukaenda izvozvi ukanotsvaka ukanotsvaka munhu ngatimboti munhu anzi iwewe ndiwe wamutungamiriri wenyika ino kana ndiwe wamambo wenyika ino inda unomutarira zvaanoita uchaona kuti ane mamwe mabhuku aakutanga kuverenga nokuti wanzi waamutungamiriri wenyika ino Ane vamwe vanhu vaakutaura navo uye une vamwe vanhu vaachatanga kurega kutaura navo. Une mamwe mabhuku aachatanga kurega kuverenga. Ane mamwe e, zvirongwa zvepaTV zvaachatanga kurega kutarisa achitsvaka kunotarira zvimwewo zvirongwa zvinomudzidzisa nokumubatsira kuti agone kuita basa rake raatanga iri rokutungamirira nyika. Saka ndomararamiro agara achingoitwa upenyu, hazvisi muchiKristu chete. Dambudziko ringoripo nderokuti kazhinji vanhu kana vava vaKristu vanoda kuramba vachingofunga kuti eh, hapana chashanduka paari. Saka anoda kuramba achingozviona sevanhu vose vose kuti aiwa handiri munhuwo, ndiri munhuwo. Hauchisiri munhuwo, waamuKristu. Hauna kuzvinzwa here? Kwai waamuKristu. Saka hauchisiri munhuwo, washanduka rudzi. Chirega kutsvaka kurarama savanhu vose vose. Chirega kuti ah, neniwo ndinodawo kakufara, ndinodawo kakudai, ndinodawo kakumbopombonoka, ndinodawo kakumbodai. Ah, ah. Zvawava izvi hazvichaiti kuti upombonoke nemapombonokere enyika. Waane kumwe kwawava kufanira kunopombonokera kwete kwete kunopombonokera nyika yose yose. Zvinhu zvese zvashanduka saka nzwisisa kuti washanduka. Hareruya. Saka kwanzi shoko raMwari ndiro rinofanira kugara riri mumwoyo mako. WaamuKristu, shoko raMwari ndo ramuvhi yako iyoyo. Ndodzanziyo dzawakuteerera. Hareruya. Ndonyaya dzawakutaura navanhu dzeshoko raMwari. Hareruya. Kwai mwoyo wako ndicho chitubu choupenyu. Ndiko kusaka uchifanira kuurinda, uchigara uine mwoyo wakachena. Ndiko kusaka Bhaibheri richisimbisa kuti urinde mwoyo wako. Zvinhu zvose zvinotangira mumwoyo mako. Ungava nechaunotsvaka muupenyu iko zvino, chinhu ichi chinotova mumwoyo mako. Nzendo dzauchaita dzose dziri mumwoyo mako. Zvose zvauchava nazvo zvinotova mumwoyo mako. Mafaro ako ose anotova mumwoyo mako. Mwari vakaisa zvinhu zvose mumwoyo mako. Izvi ndizvo zvinotaura Bhaibheri. Tinozviona muna Muparidzi yetatu ndima yegumi neimwe chete. Ushe hwaMwari huri mumwoyo mako. Izvi ndizvo zvatinoverenga muna Ruka yegumi nenomwe ndima yemakumi mairi neimwe chete. Saka chii chaunofanira kuita? Kwanzi hezvino zvaunofanira kuita, kwai tutira shoko raMwari mumwoyo mako. Ndiko kuti zvakanaka chete zvibude mumwoyo mako. Usachengeta zvakashata mumwoyo mako. Usafunga usafunganya pamusoro pazvo. Mwoyo wako ngausazvikudza. Usaita hasha, usatsvaka kuita utsinye, usava nezvigumbu, usavenga vanhu. Zvinhu zvakadai zvinouraya mwoyo wako. Hareruya! Kwanzi Mwari vane zvinhu zvavanoda kuti ugare wakazadza mumwoyo mako. Zvinhu izvi ndizvo zvatinoziviswa muna vaFiripi yechina ndima yesere. Zvinhu izvi ndezviya zvakarurama, zvisina chitema, zvinofadza, zvine guhu rakanaka, zvinorumbidzwa. Kureva kuti unofanira kuzadza mwoyo wako neshoko raMwari. Shoko iri ndicho chinhu choga chakarurama, chisina chitema, chinofadza, chine guhu rakanaka, chinorumbidzwa. Saka shoko raMwari rinofanira kugara rakazara mumwoyo mako. Izvi ndizvo zvatinoziviswa muna vaKorose yetatu ndima yegumi nenhanhatu. Hareruya! Kwai zvinhu zvose zvaunoda zvinotori mumwoyo mako. Asi kana ukange usina shoko raMwari hazvibudi. Hareruya! Hazvibudi. Kune vamwe vanoti kwanzi haa eh, handina mamwe mararamire andaigona kuita muupenyu hwangu nokuda kwokuti eh, ndakakura ndakadai ndikaitirwa zvakati ndikasangana nezvakati ndikasangana nezvakati. Zvinhu zvaunosangana nazvo hazvisizvo zvinokurongera upenyu hwako. Ndosaka muchiti muri vaviri kana kuti makawanda munogona kusangana nezvinhu zvakafanana muupenyu asi mumwe nomumwe osarudza kuzvitora nenzira yake yaanoda zvichibva nezviri mumwoyo make. Kana une hasha mumwoyo mako ukadenhwa navanhu unoda kuvarova nokuti une hasha mumwoyo mako. Asi munhu ane rugare mumwoyo make akadenhwa navanhu nenzira imwe chete yawadenhwawo iwe nayo, haatsvaki kuvarova, unotsvaka rugare. Hareruya, amen. Mumwewo anogona ane, ane ukwara mumwoyo make, anotiza, anohla, anovhundusirwa, unoitwa nhapwa. Saka mumwe nomumwe anosarudza zvaanoda zvichibva nezviri mumwoyo make. Hareruya. Munogona kusangana, munogona kupiwa basa rimwe chete rakafanana, mumwe agobudirira kuriita, mumwe agokundikana kuriita, mumwe agotorikanya zvachose. Saka haugoni kuti ndakundikana nokuti ranga richirema. Kana ranga richirema, sei mumwe abudirira? Imhaka yemafungiro ako, imhaka yemafungiro aunoita. Kureva kuti wanga ucha kukunda kwanga kutori mumwoyo mako, asi nemhaka yekuti wakazadza mwoyo wako nezvinhu zvisina kunaka, wakazvidzidzisa kungokanda mapfumo pasi, wakazvidzidzisa kudaro, ndosaka wakundikana. Hareruya! Saka zadza mwoyo wako neshoko raMwari. Zviudze uchiti ini ndava munhu werudzi rwevaMwari. Zviudze uchiti ini e, mukuru wacho ndiye anogara mandiri, anodarika vese vari munyika muno. Zviudze kuti ini ndava imwewo mhuka itsva. Zvekare zvakapfuura, zvese zvava zvitsva. Zvitaurire uchidaro, taura uchiti Mweya Mutsvene vakugara mandiri. Taura uchiti ini ndava munhu weropa revamwari, nokudaro hazvichagoni kuti ndirware. Taura uchidaro, zvidzidzise izvozvo. Kwai tutira shoko raMwari mumwoyo mako. Ukatutira shoko raMwari mumwoyo mako uchazoona kuti hapana chinhu chaunozokoniwa kuita. Pauro unoti kwanzi ndinogona kuita zvinhu zvose ndichibatsirwa naMuponesi vanondisimbisa. Hareruya! Saka hapana chaunozotya kana kuvhunduka. Hauzovhunduki chinhu. Unenge warovedzerwa kukunda nokubudirira chete. Hareruya. Saka kwanzi shoko raMwari ngarigare mauri rakawanda. Ngatinyengetere tichitenda Mwari pamusoro peupenyu ihwohwo hwavakatipa nokuti upenyu hwaunogona kutorarama kutanga nhasi kana wanga usati wahurarama. Uye kana wanga usati wazvarwa patsva, ndinoda kuti mushure mokunge tamboimbira Mwari tichirumbidza Mwari, urambe uripo tigonamata newe ugozvarwa patsva. Asi kwanzi ngatingotenda Mwari tichivarumbidza. Baba ndinokutendai, ndokunamatai. Ndoda kutendai nokuda kweshoko renyu. Ndoda kutendai nokuda kweupenyu hwamakatigadzirira, upenyu hwokukunda, upenyu hwokubudirira, upenyu hwokugara tiri vatano pasina chinogona kutikurira muzita raMambo Jesu. Ndokunamatai nokukudzai. Ndopa mbiri nekudzo kwamuri muzita raMambo Jesu. Hareruya. Palikosa draki malestrama shelidromia salikra mande grosia. Ndinyengeterera muno mumwe wandabatana nemi pamunamato uno. Ndinotaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Muzita raMambo Jesu. Ndinotaura maropafadzo outano hwakanaka muviri make. Hapana chirwere chingagara maari. Nezita raJesu ndinodzingira kure marwadzo nezvirwere kubva muviri make muzita raMambo Jesu. Hareruya. Baba ndinokutendai nokukurumbidzai. Ndopa mbiri nekudzo kwamuri. Amen. Hareruya. Zvakanaka, regai tiwane nguva yekumboimbira Mwari tichivarumbidza. Tozovhara hedu mushure mokunge tanyengetera nevaya vasati vazvarwa patsva. Hareruya. Mwari vakuropafadzei. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya. Tichava nesvondo rakanaka. Amen. Mazuva angu ose ndinokurumbidzai nekuti ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose ndinokuongai nekuti ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose ndinokurumbidzai nekuti ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose ndinokuvongai nekuti ndinokudai Ishe. Ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose toraramira imi. Zuva kubuda, zuva kunyura, toraramira imi chete. Mazuva angu ose toraramira imi. Zuva kubuda, zuva kunyura, toraramira imi chete. Ndinokudai, ndinokudai Ishe. Yeah. Ndinokudai, ndinokudai Ishe. Yeah. Ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.